Vanoshereketa. Vakomana nevasikana vengoda vanoshereketa. Ndavaona. Yeah, yeah, yeah. Kuye mukoma naye ndokuyo. Kosiya mabhaketi ese akakwa. Nawe famba. Famba. Akoma. Kwaita kuyo. Indau yembanje dzawo dzawo nechimone. Manje oh bhuti akosiya kokanda kanda. Ndozvatisingazi. Ore tega tiende kwatiri. Naiwe mnyoso. Wakambotenderera ndinoda kutsvaga mudaro sara panapa pamba panapa ndichimboenda kunda bheka taenda kunombona haufe hafe mukati mukati. Unyanyotenderera. Aiwa iwe nyaya yembanje dzako takakutaura. Aiwa mbanje haisi problem. Kwaenda. Ndokukura kwatakaita. Yakutambudzika so eh. Manje aure ko huku wakwadzipa ndii wakwadzipa bvura. Handisati. Eh bopa huku bvura uchiona kuti jerina boss kufunga kuti timbobika jongwe rimwe riya riya. Huku manje sekuri dzinorarama dzega. Aiwa ndatinobika jongwe rimwe riya Huku ukaripa bvura. inorarama in his own. Eh. Eh, huku inorarama yega. Asi Huku manje ukatanga haina wadzipa basa mvura manje dzinoita kuti my business. Boss ndakubika hwali yacho chichimwe chichongwe chiyani chidiki chacho chichongwe chiya. Hochechi. Eh ndakuti tobona kuti Mungatondipe power manje. Eh kaka ndosaka ndikudaro kamuzukuru. Yeah. Eh ona ona kuti boss paunodzipa mvura paipa yobva wabata. Ndine Saka mwoyo. tiripo muzukuru. Sekuru. Eh Handoye ngatikasugirirana. eh eh ndiyo tatasungirira. Hamuna. Ah abuda. Hamusina. Ah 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 alright muzukuru. Azvinetse chiuraya teketa chela iyeye. Yanga iri pamazai. Topedza dzese nengouraya man. Aiwa. Don't worry, iyo kana yashaikaka ndinopedza nawo. Pedza nawo, pedza nawo. Sekuru vanopedza nawo manje. Ndini ndakaibwa kuti pedza nawo. Ndinopedza Losi, nawo. man. Aiwa, usatya muzukuru. Losi. Uraya iripo iyo. Tungouraya. Uraya iripo, Dzanzi uraya iripo. Izvezvi kwasara 15. Uraya iripo iyo. Havana. Miriyemu zarura makungwa ndipinde pakadzikadzika. Miriyemu zarura makungwa ndipinde pakadzikadzika. Zarura makungwa ndipinde pakadzikadzika. Miriyemu zarura makungwa ndipinde pakadzikadzika. Miriyemu zavira magungwa ndipinde pakadzika. Vakomana makabira ani imimi? Zavira magungwa. Tina kuba takatora ihuku yatakatora. Ndati makabira ani? Huku kumba kwasekuru. Dambudziko renyu kuti ripere kuti iwewe kuti uone iwe kuti rwako kuite state kudai so endai kuna sekuru ivavo munokumbira ruregerero. Saka pamadzibaba muri kuedzera kutaura kuti Mwari vatokurirwa simba nasekuru ivo. Mwari havana kukurwa asi mimi makaita zvinhu muchiziva makazviitisa. Musabire vanhu. Sekuru ivavo vakunzwirai tsitsi ndokuti uyaone iyo rwoko rwako ruite zvakanaka. Chibva panapa. Miriyemu zavira magungwa ndipinde pakadzika. Eh? Zavira magungwa chibva pano. Pakadzika dzika. Miriyemu zavira magungwa ndipinde. Ndinongofiwa zvako. Unedza kusubscribe baba. Ah ah, haunyari. Subscribe. Ndinokuona zvako. Gogo kwese ku. Eh, ah, svika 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 vakomana. Svika. Eh. Svika svika vazukuru vangu svika svika vakomana. Eh, sekuru. Eh, vazukuru. Karira henyu apa. Pana pamabhenji hapana. Munongoziva pamba pasekuru. Gara ipapa. Nechokuti ubata ngoro chidonzoro pachi. Takutuka na. Ah, yeah, yeah. Naita zvinhu zvako zvokukasika. Makasimbere sekuru. Aiwa, tiri nani available sei Eh, vazukuru? sekuru. Vakomana. Tongodaro. Sure. Aiwa kunze kwapisa vazukuru. Ndakaimbopa nekumuswe. Koida. Ah, kuti ichikakate. Eh, Akurwadziwa. koida futi vazukuru. Taurai kanyaya. Akaoma sekuru. Zvisina zvopari sekuru pamba. Aiwa pamba pari ngaiti zvapo ha tanga tiri kutomboda kuona kuti marasha yangu atabatanidza batanidza. Oh. Akubatidza bhaura iyi. Eh, eh. Sezvo magetsi ari kudedza so. Ah, sekuru kuya kwataita panapa ka tine kadambudziko kataita saka tati tiende kuna sekuru katione kuti ah, vangatibatsirewo here vantu vangatisunungurewo sei ndofunga muri kuona umwe wangu uyu achaonera abofu Ehe. ini ruoko urwu rwakatoremara haruchatobva kuseri ikoko kwariri kumusana uku saka tauya sekuru kuti mutibatsirewo. Ha, alright. Hayi nyaya inga inetse. Ndilasahwire vangu n'anga kuti ndogona kukurifeya ikokoko. Anoita nyaya idzodzi. Aiwa sekuru. Ngoti nyatsotaura nyaya yakazara. Uraiti sekuru ndingangoti zvakaitika ka Eh, takapara mhaka sekuru taka Hapana huku yamakashaya here? eh, Ah, huku, ah, huku, hapana baba na huku dzangu dzakakwana. Dzakakwana zvekuti vazukuru zvekuti ah, pane kushaya huku, ah, ndisati ndamboshaya huku. Zvisinei hazvo sekuru ka apa pa haticharoya zvodimbwa takaviga mupinyi. Eh, ndingangoti Sekuru, mudumbu tatakuwara nemukanwa. Sekuru, kana chokwadi chaicho chaicho. Eh, Saka pane riripo rimwe jongwe rinenge rechizizi so. Takaita sei? Eh. Hameno hamuna kumborishayawo here? Uraiti sekuru dambudziko ratakaita nzira kuti takauya pano sekuru ka Nyatsotaura yenyaya yenyu straight forward. tikatora Vakomana. eh ndozvandakutaura kuti Tinzwisisane. takauya pano tikatora huku yenyu. Eh. Tatora huku yenyu bva taenda bva tanodya kumba uko saka tapedza kudya huku iyi. Sawanyeperi. Sekuru huku haina kudyika. Hameno zvanga yakaita huku iyoyo. Eh, eh, asi Haisaibva. ehe ndo chinhu chokutanga. Ehe chinhu chechipiri tapedza nezvehuku iyoyi kai uyu akazomuka asisaoni ini ruoko rwangu rwakangotendererawo kuseri haruchagadzirisike saka taikunokukumbira regerero sekuru kuti takaba chipfuyo chenyu. Haiwa nyaya yenyu vakomana ndainzwa. Asi nhau iripo manje ihwani. Eh, munozokwanisa here maconditions andichakupai pano? Hai chero Hapana achita- chatotomboramba sekuru ayo. Wozi hayi handichatoona zvakutonetsa. Alright vazukuru vangu. Wekutanga miviri. Wekutanga eh, munotora ndove yekatsi. Eh, moikuya kuya. Yoita powder paipa. 12 o'clock dzemanheru vanhu vese varara. Motora mabhaketi yemvura. Moenda paruvanze. Mogeza geza. Vakaisa ndove yenyu yekatsimo. Yawitchcraft kai. Aiwa kani, ndo zvinoita hati muda kupora here? Eh, ndimi mimi ndimi makakanganisa. Ndikukurerutsirai. Kana vazukuru eh, vapedza kugeza eh, munofanirwa kurova 12 rounds muchitenderera yati imba yese musina kupfeka muchiimba dziyo dzehondo chaidzo chaidzo. Aiwa, haiti sekuru, aiwa. Wauroika. Aiwa, hatiti muda kupora. Horaiti totiwe makuti kani wepiri ndevekuti bibi eh, munofanira kutoona kuti makisana nevasikana. Chatuye chihure chamoda kutiitisa kai chisekuru. Ende kuva kukisa pacho mani makutorwa tururimi tururimi chaizvo kwete zveferere ferere. Sekuru, ina ndana musikana kubva kuzvarwa handina kubvira ndopaita sei? Ndakatozvisiya zvasikana zvacho unoti hapana kana one anondibvuma. Ya ipapo tisingaziva zvikuru kana maizwa ndikukupai eh, one week mukatadzawo mukowi kwe one week iwewe wakutongofa uri iwewe uchatongofa ruoko ruri kuseri one week. Saka vazukuru isusu toonana ndinoda kutombomhanya ku totombomhanya pabhira. Saka vasikana vacho kana takuakisa tine ana kwamuri here kuti muzvione kuti takisa? Aiwa, munofanira kutoona kuti makisa here panyaya dzacho kana kutova pandi ndonyasoona make sure kana pamberi pevanhu pakazara vanhu pamashops. Ngatiende kwatiri vazukuru toonana toonana ndandadedzwa uko uko pamene. Ndakutombotemeredza chenai. Chenai, kutaura naye. Ademosi ainana vholoso vanoisa tsitsi. Ozemwa. Eh, chenai David. Chenai. Eh, ndiye. Kodimos. Isikani chenai. Eh, long time. Asi hauchaona? Ah, usizviziva. Asi umbozviziva nditoona wakabatirwa kakamutanda. Akabatwa shuka. Ndakapindwa nechimuti chechimukonde chichi. Maziso. Ai, ana Dimosi. Ah. Anyway, regai ndiende zvangu ini. Wakutoenda? Eh, Konyaya takazoita sei kwei? Nyaya ipi kuti? Iye wakambondedzera pano patika. Ini akangoti suduruke kuja namuna pano kupedza nyaya iyi zvakanaka ndisipo pamwe. Ama ndinozo. Imbori nyaya yeiko? Hapana nyaya yakambokosha kuti mwa unongomira akataura nyaya yake. Imbori nyaya yeiko? Iye waita nzi kuda kuzoita murora kumbokuita. Dimosi unondishura. Iyo nyaya yakapera kudhara iyo. Yakatopera here? Dimosi handei kuda pane moyo wangu ndichinatsokutsoma everyday. Dimosi, Dimosi ndidewo. Uchida sei? Handi waindishainira. Aiwa. Ngoti paive ndasana kunyatsoziva chete. Wakosina kunyatsoziva izvo wakuziya. Eh. Ah, saka inoda kuti ndikude noti wabofu. True love. Aiwa. True love yekudi? Wakomana. Kuda ndakazoita bofu ndiniwe. Aiwa, ndezvinzwiso kuti wabofu waneni. Izvo zvanditi izvo wakuzoti hanzi true love, true love wakuiona zvinoti hauchaoni. Saka pachinoda munhu maziso here kana kuti moyo? Aiwa, undisiye zvako iyoyo. Satomboda undijera ndani munhu wandakuda ike zvinezvi. Oh, saka wakuda inini? Iwe wapinda papa. Aiwa, haakana. Chibva ipapo. Ngoti munhu wacho chiti agare kunoko. Oh. Eh. Saka inini zvangu kai tondowestira time yangu pane kwandikutomhanyira zvangu. Ndatombotsvaga tsvaga tumadomasi domasi. Wakwini. Unongoziva mazuva ano. Iwe Dimosi ukuita sei? Enda upi? Kwari kutizike iwewe? Andari kundirowa, usiona ndikurowa. Ah, iye zvine basa rechiko taura naye apa munzwisisane zvokuwa. Kutaura kuti kudii naiwo Zemwa? Kutaura kuti kudii? True love ka ndo True ya. love yekuita sei? Aiwa, hamundikwanire. Naye Iye tena. Dimosi aitondiramba Dimosi ndichimuda Dimosi achindiramba mutijaira musatondijaira inini. Andi andi andi. Naye chenai. Saka Iye unga kuita sei? Andisiye uko uri mbwa yemunhu mani. Chenai. Ndati usatondijaira fani. Naiwe mnyoso. Masipana. Yes. Yes, kana ozemwa. Ndeipi ko zvanenge uri kutovhunduka? Kana ah ndovhunduka kukuona. Oh. Apa pa kwanga uri kutenga here asi ndatokuvhiringa here zvawanga uchiita? Kana ndikutombotenga tenga zvangu. Kana kuti wanga uchikwereta zvokuti ndikubhadharire? Ah, kana ndini chakweretera ndatomba mari kudhara. Oh. Aiwa, hawo it's okay, hapana hapo chakaipa. Unoziva kuti ichii kana ndichikutsvaga wangu. Ndofunga pane ine surprise randinaro. Rekuti iroro ukaroona apa haufe wakada kana kuti kangana. Tsvake nini? Zvechokwadi. Chamusi. Asi chamangwana here? Tototara zvanhasi. Eh, wakati surprise kai aidi wakasvinura. Natotsinzinaka ndoti uzongosvinurika uchingoona zisurprise randokukana naro. Surprise. Surprise chaiyo from the bottom of my heart. Kwandiri. Masivano. Kahwani usatombotye zvako. Trust me. Ngobva rakamadzi tsinzinya kandikutambidze zinhu. Ya, wanatsovhara ka. Ehe, ramba wakavhara. Da kukusurprise zvoti kana newe wega ka. Ozemwa, ozemwa ko chii? Uri kuita sei? Surprise kana. Surprise yei? True love. Kotaka True love newe nini? Takazorambana here nei? Asi taingodanana. Ozemwa usi kupengere we. Aiwa ndiri bo. Ah, bo ndinapedza zvandiri kutaura hameno kana pene pandakaukanganisira ka sora hako kana kuti uri kuda nguva yekumbofunga nezvazvo ka wozondipindura zvako. Asi takambodanana. Ozemwa asi uri kupenga. Yeah, maybe. Utori normal. Maybe you need some time to think about it. Maizinyora na fomodira Uridoza bakamera Chii chandiri asi atomanga akubudeko. Hausi kugeza. Taura kuti manga arege kubuda here usi kugeza. Kwanondoudza kuti takuda manga. Ndogeza sei? Ndisingaoni. Handitiwo ndonofanira kundibatsira kugeza kwacho haudi. Wakaremara maoko here kana kuti maziso asiri kuona? Maziso kasandiona sekuti ndageza papa ndi. Saka ini manga ako manje ndo auri kundiitira hasha. Eh? Pasina iwe ndisina muda ndiri kutoona so. Kuita sei? Ini ndinakaita sei? Handionoona. Hatina kuya tese panapa, ndakauya ndega here panapa. Handi wakatanzi mukanwa mukanwa uyu. Taingodya mboro yedu zvangu zviri nani. Andibhowa nezvauri Ndamwe ndakuona manje. Hautondibhowa nezvauri kutaura izvi. Oi ndindakubowa manje ndiri kunakirwa nekusaona kwangu. Ndikuzoona. Ndiwanani kupanapa? Papa tiri Ndiwanani? kudyira. Taurai mazita. Usandibate. Ndifombo. Usandibate ndisiye ndati mukutsvagei panapa. Ndifombo. Ehe, ndifombo. Enda zvinzwa. Kutsvaga sekuru. Ndiri kudai. Panapa pana sekuru pana. Sekuru vakasofa kare kare. Nhamo yatisina kumbonzwa. Venyu imimi makaisa kupi sekuru? Munofanira kuziva kwekuda kutandara. Panapa pasi pekutandarira. Timothy sekuru kana vasipoka. Ini ndiri kugara pano kusvika vamuka muguva. Uchitsvagei panapa? Ndiri kutsvaga sekuru. Chii Handisi kuda chaukuda kuna iwe. sekuru? Akauzwa wakauzwa nhamo yasekuru kupi uyu. Sekuru aripo munhu adangoita kutsinye. Imi ndati mukutsvagei panapa. Kwadhalani kwari kukweta noise pamba pangu pano. Sekuru. Ah ah, vakomana. Eh. Pachipamwe. Eh, ah sekuru. Vakomana imi. Chembere dzinongosvika. Yarwadzwa neko Vakomana imi. Eh, sekuru tadzoka pai pai. Sekuru tadzoka sekuru. Vadzoka. Vanga mati kudii kwedu? Sekuru ini ndauziva kuti vakomana vakutsvagei panapa. Sekuru imbobvise vanhu vadiki panapa vanhu vakuru Aye. Eh, lai muzukuru wangu famba chimbonogarira uko. Eh, eh. Chimbonogarira uko ndokuzokuudza tese natakuta. Mira Ah, tinzwe nyaya yavo vakomana. Ndiri pedyo necheya sekuru. Ora tichigarira papo wakanyarira kuti zii. Eh. Manga mati kudii kwa vakomana? Ah, masango matema sekuru. Koita. Ko ndakambone kuti tsvagai mari here? Kana bosi masango matema ndiye kutsvaga mari. Sekuru vakazi vacho vari kuramba zvamukutaura imi. Vari kuramba. Ha, manje ini handina chimwe chandingakwanise kuita. Imi sekuru ndati mundiudzwe chii chikuitika pana vakomana ava. Eh, iwe chimbonyarare. Sekuru nhau iripo ndeyekuti vakadzi kuveko variko. Imi makati parudikana true love. Saka patoti true love apa manje apa ndo pari kunetsa apa bhoza. Pa true love ndo panetsa. Ah, ndo pari kunetsa ipapa apa. Mumwe kwese uku tanga tambomira-mira. Tanga tambozama. But ah, kuti unzi wamukisa manje apa. Aiwa hazvinetse manje. Hamuza zvemazuva ano sekuru zvava zvemujolo vanhu kuti unyatsomuudza kuti ndakuda kuita zvemushani haandoseka. Alright, hazvinetse. Iwe wekusaula maziso iwe. Taula wakanyanya kuchenjeresa still. Asi iwewe eh ndoda kuti ndakukupa chigubu. Chese chauchamwa kana mvura kana chese chauchada kumwa unomwira mupi. Ukangomwira imomo zvako zvatoita ruoko rwadzokera pakare. Wototakurana nechochi. Ko manje sekuru imi muri kundipa changu ini ndiri ndega. Ko uyu. Aiwa ndati iwewe unombotanga ukamwa ndokuti aone kuti iwewe wapi. Iye azodzoka ndomuitira zvimwe zvezvinotei. Saka zvetrue love nekisi zvazvisipo. Aiwa, hazvisisipo. Aiwa, true love iripo, true love iripo, muchaiona. Asi ndangoti wewe takura nechigubhu chese chauchada kumwa, kana ringava doro nekwauri kupi, hauchisiye chigubhu ichi kana parufu. Hapana true love yakabata tsvimbo. Iwe simbosiya tsvimbo. Ndofamba seiko naifomba? Hauna kuringa, aa, hauna kuringa hondo panapa. Aiwa, chimbosiya tsvimbo iwe. Eh, haana kuringa hondo panapa. Munhu ngaataura akazvimirira iye ega. Aisa kupi tsvimbo yangu? Eh. Aiwa, saka ndindatopedza kavazukuru. Pfumbu. Vazive dhimosi vaimbondirowa kumombe, ndozvikunetsa. Saka indatopedza, vakomana. Unofanira kutoita Hatichabira, hunhu ngandimboenda pavanhu. kumunda. Eh, Zvakanaka umboita isi. Eh, ndasiya muto wakuru we. Andesha. umboita hunhu pavanhu. Chimuti checheswa. Aiwa, uya unongoteera kumashure kwangu. Maundisaga sekuru, chibvai panapa. Chindipo heti fo akuenda. Netsvimbo. Eh, kabati. Tsvimbo. Tsvimbo ndeyei? Muda kundirwisa here panapa? Handiti ndo yaari kufamba akabata. Yozemwa nemunyonga ma ndabvira ndakuona bhodhara. Handini musiyeni tsvimbo iyi, tinotsvaga imwe. Okomana. Imi ndati endai. Asi takagara here panapa? Handiti tiri kuenda? Famba, fambai pachine nguva. Usatenge nemweya wakaipa iwe. Eh, eh. Ah. Hapasi pekutandarira pana, munhu anotandarira kumba kwake. Taseiko, bata bhutsu dzako mumaoko tiende, bata bhutsu dzako tiende. Ehe, nai bata, chisimuka, handi kumashure kwangu.